ministry of Heaven Voice. Mharidzo yanhasi takuipiwa nePastor Antonio. Tinoda kukutendai zuva ranhasi. We want to thank you on this day. Nguva yatawaniswa kuti tigowerane shoko raMwari. The time that we are given to share the word of God. Asi ndinotenda kuti Mwari ari kutibatanidza nokuda kwerudo rwawo. And believe God is joining us through his love. Zita rangu ndinoitwa Antonio Nkwiri. My name is Pastor Antonio Kwiri, Pastori wa Igreja Africa Wayeso. Pastor of Africa Wayeso Church. Ndinomiririra Manica Province. I stand for Manica Province. Ndinokukwazisai mose muri kumativi mana enyika. I want to greet you all who are on four corners of the world. Tisingadi kutora nguva. Without taking much time, toda kuti tiwerenge shoko raMwari. we want to read the word of God. Yatinowana kuna 1 Peter chapter 2 from 1 Peter chapter 2 verse 9 up to 10. From verse 9 to 10. Ngatiwerenge. Zvifembamwe. Asi imi muri vanhu akasanangurwa, uprista vamambo, rudzi rutsvene, vanhu vaMwari chaivo, vakadana kuti muparidze kunaka kwa iye akamudanai, kuti mubve murima muuye muchiedza chake chinoshamisa. 10. Kare makanga musiri vanhu, asi zvino mava vanhu vaMwari. Kare makanga musingazvirwi ngoni, asi zvino makagamuchira ngoni. Iri ndiro shoko raMwari. 9. But ye are a chosen generation, a royal priesthood, an holy nation, a peculiar people, that ye should show forth the praises of him who hath called you out of darkness into his marvelous light. 10. Which in time past were not a people, but are now the people of God, which had not obtained mercy, but now have obtained mercy. This is the reading of the word of God. Hallelujah. Sekuerenga kwaitwa shoko raMwari. As the word of God was read, shoko ratiro isu tiri generation yakasarudzwa. The word of God says that we are a chosen generation. Vadikani hama ndio nyaya yatoda kuti tifambe nayo zuva ranhasi. Beloved, this is the topic that we want to move with today. Kusarudzwa. Being chosen. Mwari akatisarudza nechinangwa chikuru. God chose us with a big purpose. Chinangwa cha Mwari chekusarudza isu panyika ino. The purpose that God chose us on this earth tiunze ukuru hwawo kunyika yavapenyu is to bring his glory to the world. Ndosaka tati isisu nhasi. That's why we're saying today timbotaura nyaya yekusarudzwa. We want to talk about being chosen. Tikataura pamusoro pekusarudzwa. If we talk about being chosen, panogona kusarudzwa chakanaka kubva kune chakaipa. There is a possibility of choosing something good from the bad. Tinogona futi kusarudza chakaipa kubva pane chakanaka. Or choosing the bad from the good. Kusarudzwa ikoko. All of these are examples of being chosen. Now, chimwe nechimwe chinenge chasarudzwa chine nzvimbo yachinoiswa. Everything that is chosen is placed somewhere. Ndosaka Mwari akatisarudza pageneration ino yekuti tive vatungamiriri tichishumira panguva yatiri kurarama. That's why God chose us in this generation to lead and speak his word. Munhu anosarudzwa anopiwa simba maringe nekusarudzwa kwake. Everyone who is chosen is given power according to the selection that is done. Vanhu vanogona kusarudzwa paufamily. People can be selected in the family. Vanhu vanogona kusarudzwa pakomunidadi. People can be selected in the community. Vanhu vanogona kusarudzwa kumabasa kwatinoshanda kumakambani. People can be chosen even in the workplaces. Kuti atungamirire vamwe vanhu. To lead other people.
vanhu vanogona kusarudzwa muzvikoro, People can be chosen in schools. vamwe vanoitwa mashefidinjeni, vamwe mashefitaturuma, Some can be given the post that pastor mentioned. vamwe vanogona kusarudzwa kumaasociation, Some can be chosen in associations. vamwe vanosarudzwa kumasociedad, Some can be chosen in social networks. kusvikira muchechi vanhu vanosarudzwa. Even in church, people are chosen. Kusarudzwa ikokoko. All those are examples of being chosen. Hallelujah. Now, chinangwa chakasiyana mune zvose zvandataura izvi. The purposes are different in all that pastor mentioned. Now, shoko redu rinotaura richiti tiri generation yakasarudzwa naMwari. Now the word of God mentions that we are a chosen generation. Now, kana tasarudzwa naMwari, Now that God chose us, pane basa ratakasarudzirwa panyika ino yavapenyu, there is a purpose why God chose us in this earth. kuti titungamirire vanhu, To lead people, tichizadzisa chinangwa chaMwari chavakita kuti vatisarudze. also fulfilling his purpose why he chose us. Mudikane hama, Brethren, kwauri ikoko, wherever you are, pauri ipapo, wherever you are, tereresa shoko iri. listen to the word of God. Wakasarudzwa naMwari You are chosen by God kuti umiririre denga panyika ino. to represent heaven on earth. Kana munhu asarudzwa, When you are chosen, pane unsawu yaanopiwa there is power or authority that you're given yatinowana kuburikidzana neanointing yatinopiwa naMwari. that works with the anointing that we are given by God. Nokuti kana wasarudzwa, Because when you are chosen, nzvimbo yauchaita nokuda kwokusarudzwa kwako, what you are going to do because of being chosen, pane power ipapo, there is power there. pane simba ipapo. There is power. Simba ndiyo inomiririra kuratidza kuti iwewe wakasarudzwa. The power will represent that you are chosen. Iwewe chimanifestari woratidza simba racho kuti riri mauri iwewe, As you manifest the power in you, kuti vanhu vazive kuti uyu akasarudzwa uyu. so that people will know that you're chosen. Kusarudzwa vadikani, Being chosen, brethren. takasarudzwa We naMwari are chosen by God kuti tirarame panyika ino. so that we live on this earth Panguva yatiri kurarama in this time, takamirira Jehovha. standing for Jehovah. Haleluya. Panyaya yekusarudzwa vadikani, In this case of being chosen, tinonzwa history yatinoverenga kuna Acts chapter 6 verse 3 up to 4. there is history that we read from the book of Acts, chapter 6, verse 3 up to 4. Inotaura pamusoro pekusarudzwa. It talks about being chosen. Tose tinoiziva nyaya iyi. I think everyone is acquainted with this story. Bhaibheri shoko raMwari rinoti pachapter iyoyi, The word of God says in this chapter varume vakati vaungana vatenderana kuti vaende koshumira vhangeri. that when brethren met and agreed to go and preach the word of God, Shoko raMwari rinoti the word of God says pakaita kusawirirana kumadzimai. there was a disagreement amongst the women. Now shoko rikasvika kune vadzidzi vanga vatenderana kuti vaende vachishumira vhangeri. Now the word reached the disciples that had decided to go and preach the word. Vadzidzi vakagamuchira nyaya iyi. The disciples came and received the word, Now vakati ngatigarei pasi. and they sat Vakaona chii chiri kuitika. and they assessed. Yanga iri nyaya yekudya. It was an issue of food. Vamwe madzimai vachitaura vamwe kuti ava havafaniri kudya nokuti ava maHebrew, ava maGiriki havafaniri kudya pamwe chete nesu. There was a dispute amongst the women regarding to the food. Some were saying these are the Greeks and these are the Hebrews, so they can't eat this food. There was a quarrel. Varume vakagamuchira shoko iri. The men who received this word, Vakaona kuti zvakanaka tigare pasi. they saw it good to sit down and discuss the issue. Ndipo pavakati, That's when they said, atingamisi vhangeri nokuda kwebopoto iri kubva nyaya yekudya. we can't neglect the word of God because of the quarrel that is coming from the issue of food. Ndeipi zano ratingaite pano? What idea can we have? Ndipo pavakati ngatisarudzei varume vanokwana vanomwe, That's when they said, let's have 7 men vazere nomweya waMwari. who are full of the Spirit. Ava vakasarudzwa ava These who were chosen pakati pevamwe varume, amongst other men. vese vakanga vari vadzidzi, All of them were disciples, asi vakasarudzwa i7, but 7 of them were chosen, vazere nomweya. who were filled by the Spirit. Kusarudzwa ikokoko That's being chosen. inyaya yekusarudzwa vadikani.
is the issue of being chosen. Saka isisu takasarudzwa We are chosen kuti timirire zvedenga panyika to ino. represent heaven on earth. Kuna Isaiah 43 chapter In Isaiah 43, verse 10 verse 10, inotaura chiti imi it says, "You muri zvapupu zvangu are a testimony. takasarudzwa You are chosen. kuti tive zvapupu zvaMwari." You are chosen to be a testimony according to the Lord. Saka inzwa nyaya yekusarudzwa. Listen to this word of being chosen. Kusarudzwa wadikani. Being chosen, brethren. Kusarudzwa. Being chosen. Chinhu chinosarudzwa chine basa chainenge yasarudzirwa. There's a purpose for everything that is chosen. Panguva yatiri kurarama In this day and age, ndiri kuona I can see vazhinji many people vakasarudzwa, who are chosen, asi iko zvino but now vakanganwa kuti vakasarudzwa they have forgotten that they are chosen nokuda kwedambudziko ratinaro because of the issue that we have. yacoronavirus. The issue of coronavirus. Coronavirus Chirwere. It's a sickness chauya that panyika has come on earth chinobata nyama, that attacks the body. achibati mweya wako. It doesn't affect your spirit. Mweya wakasarudza iwe uri mukati menyama yako. The spirit that chose you is in your body. Ndinotenda kuti nyama inogona kusvika pakuneta. I believe that this body can be weakened. Asi kana wakasarudzwa, But when you are chosen, ucharamba uchirangarira kuti ndiri musarudzwa you waJehovha. continue to remind yourself that I am a chosen one of God. Nditererei vadikani. Listen to me, brethren. Hatifaniri kudzokera kumashure nokuti machechi We should akavharwa. not go back because the churches are closed. Ngatirangarirei kuti We takasarudzwa. should remember that we are chosen. Hatifaniri kudzokera kunomwa doro nokuti machechi We should akavharwa. not go back to drinking because the churches are closed. Hatifaniri kudzokera kuhura nokuti machechi avharwa. We should not go back to prostituting because the churches are closed. No. Takasarudzwa We are chosen kubva kuchihure ikoko. from the prostitution. Takasarudzwa We are chosen kubva kubhawa from ikoko. the bars. Mwari akatiisa apa, And God put us where we are. akatimirira ukuru hwangu. And He said, wait for my Saka glory. nhasi unoyo So today, ngatimirire ukuru hwaMwari. let's wait for the glory of God. Takasarudzwa. We are chosen. Mwari ane chinangwa nokuda kweupenyu God has hwedu. a purpose for our life. Nditerere mudikani. Listen to me, brethren. Iko zvino chakavharwa What is closed ichechi is the church, yakawakwa nevanhu. the building that is Asi- built by people. Chechi yakawakwa naMwari But the church that is built by God iri kurarama. is still living. Ndiwe neni. You are and me, you and me. Ndosaka Pauro anoti, That's why Paul says, amuzive here don't you know kuti imi that you are, mwiri wenyu your body mutembere yaMwari, is the temple of God. mweya mutsvene unorarama matiri. The Holy Spirit lives in you. Ndosaka Mwari vakatisarudza. That's why God chose you. Saka hakuna need, So there's no need, hakuna chikonzero there's no reason chingatiite kuti tidzokere kumashure that can pull us back nokuti chechi yavharwa, because the churches are closed. nokuti munyika mune coronavirus. Because in the world there's coronavirus. Hakuna zvakadaro There's nothing like that nokuti ndakasarudzwa. because we are chosen. Takasarudzwa We vadikani. are chosen, brethren. Takasarudzirwa We are chosen kuti tidane ukuru hwaMwari. to call the glory of God. Nguva yekunaka kwezvinhu, In the times of bad nguva yekuipa and the kwezvinhu, good times, isisu we takasarudzwa. are chosen. Haleluya. Tine murume anonzi Moses, There's a man we know as Moses. yatinowana kuna Exodus chapter 2 verse 1 up to 3. That we get from the book of Exodus chapter 2 from verse 1 up to 3. Inyaya yekusarudzwa vadikani. It's a story about being chosen. Mwari vakazviona vana vaIsraeri vachitambudzika God saw that the children of Israel were being troubled nguva yakareba munyika yeIjipita, in the land of Egypt. asi Mwari aitarisa vanhu ava. But God was looking at them. Pakange pasati pane munhu There was no man akakodzera who was able or capable kuti apiwe uwepo hwaMwari, to be given the presence of God, kuti ataure naMwari, so that he speaks with God, kuti agone kusunungura vanhu vaIsraeri. so that you'll be able to remove the children of Israel from bondage. Now shoko raMwari rinoti pachapter iyoyo 2 iyi, Now the word of God says in this chapter, Mwari akasarudza mukomana wedzinza yavaLevhi God chose a man from the Levite tribe, ndokuchatiswa nemusikana wedzinza eLevhi. and then they went as the Levite tribe. Mwari akasarudza vaviri avava God chose these two kuti Moses agobuda kudzinza yevaviri avava,
so that Moses would come up from this tribe. asarudzwa ndi Moses. Who was chosen was Moses. Asi aifanira kubuda kumarudzi mairi akasarudzwa futi. But there were two people chosen from the same tribe. Munoona here wadikani? Can't you see from brethren kuti Mwari anoshanda nevanhu vaanenge asarudza? that God works with the people that he chooses? Kune vakawanda vairarama muIjipita. There were many people who were living in Egypt. Panapa shoko raMwari rinoti Mwari akasarudza. And God's word says that God chose. Iwe neni You and me, takasarudzwa. we are chosen. Hazvina basa kuti zvinhu zvakamira sei. It doesn't matter what the situation is like. Ngatirangarirei Let's remember kuti takasarudzwa. that we are chosen. Chii chatakasarudzirwa? Why are we chosen? Kuparidza shoko, To preach the word, kutaura ukuru hwaMwari to speak about the glory of God. panguva yekuoma kwezvinhu, In the times of bad panguva yekunaka and kwezvinhu. the time of good. Muromo wemunhu akasarudzwa The mouth of a person who is chosen ngautaure Jesu, should speak about Christ, ngautaure simba raMwari, should speak about the power of God, ngautaure nyasha should dzaJesu. speak about the grace of God. Nokuti Grace of Jesus, takasarudzwa. because we are chosen. Pane chinangwa There's a chatakasarudzirwa. purpose why we are chosen. Ndiwo mashoma ndaida kuti tigoverane zuva ranhasi. This is the word of God that I intended to share with you today. Nyaya yekusarudzwa. Issue about being chosen. Mwari ngaakuitire zvakanaka May God bless you zuva ranhasi. in this day. Tenderei kuti tinamate May you allow us to pray kuti Mwari akuitirei zvakanaka. so that God blesses you. Kotamisai uso hwenyu ndinamate. May we bow our heads in pastor praise. Kuna Mwari wamasimba ose, tinoda kukutendai zuva ranhasi neiri shoko maita kuti tirangarire. Tanga takanganwa kuti takasarudzwa. Mumwe nemumwe ari kunzwa neachanzwa, ngatirangarirei chinangwa chikuru chaita kuti tisarudzwe. Kumirira denga tiri panyika ino, kuoma kwezvinhu, kunaka kwezvinhu, makatisarudza ndimi. Imi munochengeta chamakasarudza, nokuti muri Mwari. Hamusekwi, hamukundikani. Batsirai nyika yekwedu, batsirai vagamuchira shoko iri, batsirai vamwe vachagamuchira, batsirai nevachazotendeuka vazive kuti Jehovha makatisarudza. Tiripo pamwaka uno, zvizhinji zvatiri kusangana nazvo, zvimwe hatisati tazviona, zvimwe zvakaonekwa, asi mwoyo yedu inoita mitete panyaya yakadai, nokuti nyama yedu haigoni kugamuchira kana zvinhu zvaoma sazvizvizvi, asi kudenga ndiko kunobva mhinduro. Batsirai wose, ndiri kunyengetera kuti ngave vanoropafadzwa. Chengetedzai vanhu venyu vamakasarudza pageneration ino, pachirwere chikuru chaCoronavirus, nenyika dzose dziri kutambudzika nokuda kwechirwere ichi. Kune vamakasarudza munyika idzodzo. Baba, ndinodana nyasha dzenyu mufukidze pasi rose, nokuti ndimi makaita. Shoko renyu rinotaura kuti Jehovha makasika denga napasi, mvura nepatinotsika, kureva kuti ndezvenyu. Ndosaka nhasi tiri kuidzorera kwamuri. Nyasha dzenyu ngadzibate bate. Bvisai wakaipa ari kupindira kuvatungamiriri, vachiisa mitemo imwe yavasingagoni kuita ivo. Ngavarangarire kuti hakuna partido, hakuna guvernu ine vanhu, vanhu ndiva Jehovha. Asi makavasarudza kuti vatungamirire vanhu. Hatisi zvinhu tiri vanhu, vanhu vakaitwa naMwari. Ivai navo munyasha, ruoko rwenyu resimba ruve pamusoro pavo, nokusinga peri peri, muzita raJesu Kristu. Ivai munoropafadzwa zuva ranhasi. Amen.